Dumela makulu, the nyaya meditation is back kungemsana. Munozviziva. Muri yeZimbabwe ndauya panapa ndine nyaya yandakaona yakataurwa naadvocate Nelson Chamisa vakaisa papost ravo pavakanyora kuti feeling vindicated #God is in it, but inini handina kukwanisa kunzwisisa panguva yacho kuti zvii zvanga zvataurwa. Ndobva ndazonyataka kufambira nyaya ndichiweka nyaya semetsa nyaya meditation munozviziva. Ndopa ndakabva ndaona kuti team Shabangu nana biti vari kutaura kuti vari kungoramba vachimhanya bato re-Citizen Coalition for Change pasina kubviswa kweface. Havasi kubvisa face, vari kutaura kuti ndo trademark yavo. Vataura havasi kuzobvisa face yaadvocate Nelson Chamisa palogo, paparty logo, hanzi it's our trademark. Face yeumwe munhu. Politics dzacho dzemuZimbabwe hamene kuti dziri kuenda kupi, but mukuru akangonyora zvake kuti feeling vindicated. Akabata bhuku rake, I'm sure kuti ngati ibhaibheri kana kuti mabhuku avo ekulolo mutemo kwavo kwavanenge vachishanda uko. Ari kungotarisawo zvake vanhu, ari kungotarisa nemaziso vachiita zvinhu zvavo, asi pafeeling vindicated ipapo ndo zvakare zuva rakashaudwa vabiti vaenda kunhamo kumabvuku ndo zuva rakashaudwa. Ende zvakare ndo zvakare tichangobva mumazuva ekuti vakabva vangogadzana zvigaro zvavo vachiti 90 days. Weshumunube anenge ari president 90 days, biti 90 days, uye anonzi Kore uya mudzimai anenge ari 90 days, vachiti ndo maraniro avari kuzviita bato ravo re-Citizen Coalition for Change. Ukuone kusaidha naPromise Mukwananzi vachiuya vachijamuka vachivava. Advocate Nelson Chamisa vakati hapana kana chavataura, hapana kana chavaningina, vakangoti feeling vindicated #God is in it, kureva kuti Mwari varimo muchinhu ichi, vari kutorwa hondo dzake, iye akangotarisa zvake akanyarara. Ndo nyaya ndandakakubatira muri yeZimbabwe sanyaya meditation. Munozviziva kuti inini ndinogara nchidzifambira nyaya idzi.